Makadini varimi, tinokuchingamidzai kuchimwe chirongwa chino cheFarm 4081. Nhasi tinotaura zvezvipfuyo zvezvikumi zvine mbiri uye zvinonyanya kuchengetedzwa muno muZimbabwe. Ichi chirongwa chatagadzira chinofanira kuzarurirai musuwo wenyu sevarimi kuti kana mave kuda zvekutanga kupfuya mhuka asi hamusati manatsoziva pamunoda kutangira uye mhuka yamunoda kutanga nayo, tokuzivisai zvinhu zvishoma zvemhuka imwe neimwe kuti muzive pamunokwanisa kupindana napo muzambuko iri rokupfuya. Namba 10, hove. Pose patinotaura zvehove, isu vana veZimbabwe towanzofunga mabrim ekuchivero kana iya hove yemeno inowanikwa kuKariba inonzi tigerfish. Kune mamwe mabreeds ehove muno akaita semaramba, matigerfish, mabrim, tilapia kana matemba. Hove dzinonetsa kudoma dzose kamwe sezvo mapoka adzo akawandisa uye akasiyana. Zvinotoda matanga maziva kuti ndeipi breed zvamunoda kuchengetedza mozoti nemo mushure mekudaro. Tichagadzira chimwe chirongwa chichashanyira hove idzodzo chakazvimirira choga. Asi varimi vanowanzokurudzira kutanga nehove dzinonzi tilapia kana mada kuita zvekudzichengetedza pamba sezvipfuyo. Kupfuya hove pamba kunoti dhurei hako kupfuura zvimwe zvipfuyo zvose, kunotoda rudo noruzivo nazvo. Kutanga, muchatozofanira kuchera rukova rwadzinogarira iyo inonzi fish pond muchingezi. Mvura yakachena inofanira kugara iripo, inochinjwa futi. Munokwanisa kuita mari yakawanda kupfuura yekuraura sezvo kuita hove pamba hakudi mari yekufamba kana nguva zhinji yekuraura. Namba 9, dada. Kune madhadha akaita seMuscovy kana Perkins ndiwo anonyanyozivikanwa muno. Zvinonzi dhadha rinokundwa nehuku chete panyaya dzemazai. Dhadha ishiri inofarira zvemvura ine upenyu hurefu ikachengetedzwa zvakanaka. Madhadha muno muZimbabwe asati ane mbiri yakanatsotekeshera sedzimwe mhuka dziri muchirongwa chino. Asi varimi vemadhadha vari kuwedzera muno muZimbabwe. Uye muzvinhu izvozvo zvisati zvava kuzivikanwa ndimo mune chibhanzi chose imomo. Senge paye pakamboita zvihuta paye mapaziva nditi pane vakatobata mari svinu paye, asi handisi kuti madhadha zvihuta. Nekuti kune vanhu vanotodzida ende vagara vachitodzida senge kunyika dzakaita dzekuAsia uko dzakaita sana China kana ana Japan. Namba 8, wai chipfuyo chamunozivira mubhaibheri. Ndicho chipfuyo chiya chakapfuyiwa naAbhero, chipfuyo chakapfuyiwa naMozisi, chipfuyo zvekare chakapfuyiwa naJacob, uyo mukomana uya wemusindo aiva abira mukoma wake ropafadzo. Wai ndiyo mhuka iya inofarirwa nebhaibheri nekuti imhuka yakanyorovera, inoterera. Wai inozivikanirwa nemamvere ayo, aya mamvere machena aya anoshandiswa kuruka mbatya kubva nguva dzechinyakare chaidzo. Kune mabreeds ehwai anopfuura 200 pasi pano. Dzinosiyaniswa nekukura kwemamvere adzo. Hwai dzakaita semaCorriedale dzekuNew Zealand ndo dzinonyanyodirwa mbatya nemamvere adzo akanaka kunge makore akanatsopfava. Hwai dzinorarama zvekupfuura makore 10 dzikachengetedzwa zvakanaka. Dzinoda mvura yakawanda neruzivo rwakadzama. Namba 7, hanga kana kuti domestic Guinea Fowl. Hanga kana kuti Guinea Fowl muchingezi ine mazana nemakore ichipfuyiwa. Yakauya kuSouth Africa nemadutch aiva abva kuHolland muna 16th ne17th century. Setsuro kune maGuinea Fowls emusango needu ekupusa aya epamba ekupfuya. Iyi ishiri ine ruvara rwakangofanana asi mabreed akasiyana siyana. Sepiel, lavender newhite Guinea Fowl inotange toki asi ine miri mudiki wehuku. Pamwe kutopfuura hanga dzinozviraramira sehuku asi mukasagona kudzigadzira imba yacho zvakainakira
hadziberekani, dzinotokwanisa kukandira mazai acho musango. Sezvo hanga inoshereketa panyaya yemazai adzo dzimwe nguva, vamwe vanopa mazai adzo kune huku kuti dzirindire kana kushandisa maincubator chaiwo kuti dzichochonye nhiyo dzayo dzinonzi makits. Kurindira kunosvika mazuva 26 kusvika 30 chete. Shiri idzi dzine mbiri yekukandira mazai akawanda nenyama inonaka, iyo inonzi white meat. Hanzi mazai ehanga anonaka kupfuura ehuku. Hanga dzinowanzoberekana panguva yepakati paOctober kusvikira March, ichikandira mazai 4 pasvondo kana dzanatsopinda mugwara zvemwedzi 6 iyoyo. Number 6, tsuro. Tsuro ndidzo dzimwe mhuka dzine hunhu unotange wenguruve. Kune mabreed etsuro akaita seCalifornian, masango, chinchilla kana kuti cinnamon, ayo anokwanisa kurema zvekupfuura makilogramu 4. Tsuro senguruve dzine mbiri yekudya nekuberekana zvakaomarara, asi mutsauko wetsuro nenguruve ndewekuti tsuro dzine hutsanana uye hadzidi nzvimbo huru senguruve. Tsuro dzakanakira kuti hadzidi zvinhu zvakawanda kuti dzichengetedzwe. Zvinhu zvakaita semishonga hazvina kunyanya kukosha mukanatsogona kudzipfuya. Dzinodya zvinhu zvakawanda zvinomera mumaminda zvoga. Masora akaita sezvinzungu kana mablackjack idzo tsine. Tsuro dzinokurumidza kuwanda pamusha kuzadza matanga chaiko nemwedzi chaiwo, sezvo mauta acho achingosvika mwedzi chete, ichiwanzokuita nhova dzinoita 5 dzichipfuura. Tsuro ndizvo zvimwe zvipfuyo zvikuratidza iya inonzi potential mungezi pamusika. Sezvo varimi vakawanda vari kutotadza kupfuya dzakawanda dzinodiwa neveruzhinji vanoda tsuro. Dambudziko riripo nderekuti nedzimwe nyama dzakaita semadhadha kana hangaiwa, vanhu havasati vakunyatsoziva nyama yacho. Vazhinji vanokwanisa kuizeza, asi kazhinji kacho inyaya yekuti havazive kunaka kwenyama yetsuro, asi vanoiziva, vanonatsoiziva uye vanonatsotenga. Saka naizvozvo market demand yetsuro inowanzo yakakurisa kana kuti yakaderesa kazhinji kacho. Kune imbwa zvekare, asi kuti titaure nezvayo here. Zvanhasi tinenge tisina mira ipapo ndopanorira. Zvakanaka maiguru, mirai tingotaura zvemashoko mashomanani anezvimbo tisati tadzoka muchirongwa chino chaicho. Chipfuyo chembasera kana kuti bonus domestic animal ndiyo inja kana kuti imbwa. Imbwa ndiyo mhuka yakakosha pamusha wose kuchengetedza zvimwe zvipfuyo zvatiri kureva pachirongwa chino. Imbwa inongodiwawo so kuruma vaenzi vaya vanenge vasina kukokwa, vaenzi vaya vanoda kutora kudya kana kutengesa zvinhu zvavanenge vasina kushandira. Imbwa inovapedzera nechipo chemazino mugumbo. Imbwa dzinokwanisa kupfuyika zvekare, asi hongu munokwanisa kuita murimi wembwa, asi isu hatisi maChina, hatidye imbwa. Imbwa dzinopfuyirwa kuchengetedza musha chete, hatidi kuzotengeserwa nyama yembwa ka. Kune mabreeds akaita sePitbull, Rottweiler kana German Shepherd, iya inoshandiswa namapurisa, ekuti mukagona kunyatsopfuya munotuhwina muzambuko remari sasystem tazvida. Number 5, matoki. Matoki ndizvo zvishiri zvihombe zviya zvine mheremhere. Matoki dzinotange huku dzakakura uye sehuku dzechibhoyi dzinoda kuzvifambira nekuzviraramirawo pamusha dzisizvitsvagira maprotein adzo dzoga. Anombonetsa kuberekesa kana kuchochonyesa mazai awo senge kana akurisa. Pakadai mungade kushandisa anonzi mabrooding hens kana kuti maincubator emagetsi ai kana zisa risinganyanye kuenda. Zvisinei, kukura matoki anokura hawo, anokwanisa kurema kusvika makilogramu 20 chaizvo.
iwo. Asi nhiyo dzacho kungodya jecha chete dzinofuma dzakafa. Hambeno ichokwadi here ichocho? Saka kupfuya matoki hakudi hufirimoni kana humbudzi yadhura mukati. Matoki anoita $25 kana yakutengwa yakura mushure kwapfuura masvondo 24 zvichienderana nekukura kwainenge yaita. Kune mabreeds akaita seRoyal, Palm, White Holland nemabourbon Reds. Matoki ari nani kupfuura huku pazvirwere. Anokandira mazai anotsotsonywa nemazuva 20 Matoki semadhadha nedzimwe shiri ari kuwedzera kudiwa nevana vemuno muAfrica sezvo inyama ine hutano iye yatinoti white meat. Mahotsera, matsoro echimbi-chimbi nemabhawa. Nyama yadiwa zvokuti varimi varipo vakutotadza kuzadzisa gasva rekudiwa kwacho. Number 4, nguruve. Hatisi kuzvichenesa. Tose tiri varimi. Pane patinombosvibawo nebasa, asi kana wakunzi une huyanga wenguruve, unenge wadzikisirwa. Haiwawo. Nguruve asi zveshuwa ine hutsvina. Inotoda munhu ane mudumbu musingapesuke nekuti unonzwa nekurutsa kudanga ikoko. Nguruve imhuka dzine ziya rakawanda iye yatinoti labor intensive sezvo dzichida kugara dzichidya, dzichigezwa nokupiwa chikafu neimwewo mushonga unodiwawo futi. Dzinoda mari yakawanda zvekare nemusha mukuru unopa mukana wekuti hwema hwacho husazosvika kumba kunogara vanhu. Mari zhinji inodiwa zvekare kugadzira zvirugwi zvainogarira. Nguruve inokwanisa kubereka vana vakawanda munguva imwe chete. Vana vanosvika 14 kuwanda. Mauta acho achiita mazuva anokwana mazuva 114 chete. Pork yakakosha sezvo inowanikwa muzviro zvekudya zvakaita seFrench polony, bacon, pizza nemapork chops. Pork red meat inonaka, yakazara mafuta, asi mafuta aya anombonzi nevamwe vana zvina mufundo vezvekudya zvine hutano hazvina kunakira hutano, asi isu tinongoidya zvakadaro. Number 3, mbudzi. Mbudzi kudya mufenje, hufananyina. Mbudzi ndicho chipfuyo chinoyema pachinobayiwa vaccination. Chokwadi, mbudzi haitombodi jekiseni. Inoteta zvisingaite. Mbudzi inotange mombe yechidiki sezvo ichidyiwa pamwe chete nekushandiswa muzvimwe zvinhu zvechivanhu chedu sekuripa kana kusungirirwa. Mbudzi dzinofuyiwa mumamisha akawanda akaita seseke, zvimba, nyamweda, ngezi kana kumondoro. Mbudzi hayo haina kupusa sambudzi yadhura weGringo. Inomhanya nokunzvenga uye yakagwinya. Setsuro inodirwa kusimba kwayakaita hutano sezvo iri mhuka isingarware-rware, isingade mushonga yakawanda. Imhuka inotora nguva pfupi kuti ibereke. Mbudzi inoita zamu rinopedza mwedzi 5 chete. Dzinokurumidza kubereka nokuwanda pamusha. Saka iko zvino mbudzi dzedu kubva patakatanga nembudzi 37 dzatakatora kudande muna 2015. Namba iyoyo yakabereka dzikawanda kusvika pamaximum ye450 mbudzi muna 2020. Mbudzi inotinetsei hayo kuchengeta, inoda kutariswa nekufuudzwa zvine unyanzvi nezvine bhonzo mukati. Number 2, mombe. Mombe hachisi chipfuyo chokudya chete, asi chipfuyo chavadzimu namadzitateguru edu. Inofudzwa pamusha ichizvidyira huswa hayo. Kana mukuda kuziva zvatinoreva, tinokurudzira kuti muone chimwe chirongwa chedu ichi chinotarisa kukosha kwemombe kuvanhu vatema. Zvinonzi hapana chinoraswa pamombe. Izvi zvine chokwadi chakadzama mukati sezvo ganda, nyanga, mazondo, musoro, manyowa kana mazino acho zvinhu zvose zvatinokwanisa kushandisa sevanhu vatema. Zvingave zviri zviro zvemagariro zvakaita sekurima kana zviro zvechivanhu zvakaita sekuroora kana kupira vadzimu. Mombe inorema nokudhura kupfuura dzimwe mhuka dzose pamusha. Inorema 350 kusvikira 500 chaiwo, ichidedzera $300 zvichikwira yakatarisa kurutivi zvayo.
Imhuka yakakura hayo, asi zvirwere zvinoitsvaira mukararira mavaccination nemadiping programs ayo. Mombe chero mazuva ano dzaita dambudziko rekufa nezvirwere zvakaita seJanuary disease, asi muno muZimbabwe hazvidzikise kukosha kwemhuka iyi nokuchengetwa kwayo nevarimi vanokwanisa mazuva ano. Number 1. Huku. Huku ndiyo shiri iya ine mbiri yekunaka parurimi. Kana varungu vachida kutaura kuti nyama yavasati vambodya iri kunaka, vanongoti it tastes like chicken. Huku ishiri isingagone kubhururuka, inodyiwa nekupfuyiwa kupfuura dzimwe dzose mhuka muno munyika. Murimi wese pamusha anofanira kutopfuyawo huku. Kana James Chimombe chaiye akazvimba 1 mumasutu. Chokwadi, huku dzinonyanyodirwa mazai nenyama yacho inonaka. Kune mabroiler nedzechibhoyi kana kuti free range chickens muchingezi. Ayo anoita huku dzakaita semacroilers, Rhode Islands, Ovambo kana kuti Australops. Huku hadzinetse kuchengetedza senge dzechibhoyi zvadzo dzinokwanisa kuzviraramira dzichizvipararira chikafu. Hadzidi nzvimbo yakakura stereki sezvo dzimwe dzinokwanisa kutogariswa mugaraji chaimo. Senge dzechibhoyi hadzo dzinoraramiswa nesadza rekurasa. Hapasi pamusha kana pashayikwa huku yokuurayirwa vaenzi. Tine zvirongwa zvatakagadzira kana muchida kuziva zvimwe zvizere nezvehuku zvatakagadzira kumashure uku. Saka, izvi ndizvo zvipfuyo 12 uye zvinowanikwa muZimbabwe nezviziviso zvishoma zvamunofanira kuziva kana mada kutanga kupfuya zvipfuyo izvi. Tichazogadzira zvimwe zvirongwa zvakanatsodzama zvinoongorora mamiriro echipfuyo chimwe nechimwe chataurwa pano. Kana maona chipfuyo chamafarira, tinokurudzira kuti mutotange nhasi. Nguva haimirire munhu, mototanga nhasi. Kana kuri kutatarika, motatarika murimo, muchichira nekudzidza ibomo, pane kungoti ndicha kusvika watopinda muguva uchingoti ndicha. Nguva haimirire mandicha iwayo. Murimi munhu, hama dzangu, tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chino cheFarm 4081 kusvikira patichazoonana muchirongwa chamangwana. Sarai zvakanaka varimi. Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Kuno kuFarm 4081 zvekare tinombogadzira nokutengesa mastew products akaita semabugler bars anobatsira kuchengetedza makeji ezvipfuyo, maash stoves anoshandisa marasha, mabraai stand ekubikira akaita seaka katema kekunaka aka nemakeji. Nemakeji chaiwo kana muri murimi anoda kutanga kupfuya mhuka dzamaona muchirongwa chino. Chero zviri zviro zvose zvinoita nezvekunama nekubatanidza simbi, hewo tinotobata basa. Kana muchida kuziva zvimwe zvizere zvemastew products edu kana kupinzwa mumagroup ekuchengetedza zvipfuyo akaita sehuku 4081 yekupfuya huku kana kuti Doors Cave Rabbitry inodzidziswa kuchengetedza tsuro, chingotibatai panhamba idzi dzerunharembozha rwenyu dzinoti 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Murimi munhu, hama dzangu, kusvikira patichakuonai pachimwe chirongwa chino cheFarm 4081. Sarai zvakanaka.